ndakauyawo kunoku nenyaya yekutora zvinodhaka pamwe chete pandakazosvika panzvimbo yematrix kwatabva uku ndakaparawo mhosva ndakaita sefreedom of speech Taura kuti freedom of speech udakurerutsa taura zvawaitawo zvaurerutsa freedom of speech yakaita anotodedzera ndinonzi pakokararira ndakauyawo kunoku nenyaya yekutorawo zvinodhaka zvakaita sedombo nembanje pandakazosvikawo kumatrix ndakataurawo mashoko asina kufanira saka uri kuziva sei mashoko asina kufanira ndikuzviziva tikataura nyaya iyoyo kakawanda handichaziva nemo wangu ndetora dombo nechambo chete kubva kare uchiedza kugadziriswa nemaproducer ako nevabereki vako, sei usina kuda kuteerera wakaramba wakabatirira pakutora mutoriro nembanje nepakuita violence? kwaiva kusaziva ndokusaka ndauya pano nhasi uno kunge kuti ndiuye kuzogadziriswa navamwe. ndiregerere iwo ndichaziva. aiwa rwendo rwanifungisa mudonzo, rwendo rwaroni, rwendo rwanifungisa mudonzo. taura mhanu. handichaziva ndochokwadi nekuti ndakanga ndakadhakwa musi wacho uyu. nematingi vachiri vakaoma. Yes, ma'am. Wakatenga sema drugs. Ndakatanga sema drugs. ndaingokurudzira nawo neshamwari dzangu izvo zvekusaziva. kana ini ndakauya kuno ndakadhakwa asi ukandibvunza ndave nemwedzi nemazuva asi ukandibvunza zvandakaita musi wandakasvika ndinokutaurira zvese. saka ungambokanganwe uyezve kana uri kuno tinotaura takagara pacheya. ndinovimba zvinosiyana ini kutaura chokwadi ndakanganwa. dombo rinotesta sei? ndichaziva. zveshuwa nomuti zvemachokwadi uye testi yacho haingadzekwi yekuchengeta mumusoro. kwete handizive. usade kutambisira. tabvunza wabvunzwa mubvunzo kuti dombo racho rawaitora rinotesta sei, tipindurewo nekuti kana ukabvunza airishandisa anokutaurira zvarinoita. ini hangu handichaziva nekuti kwaisava kuda kwangu asi yangowo addiction yakanga yava mandiri. wombopinda kamutabhu mangu mandakagadzirwa simimbuya handinayo mbozvambarara uchinatsofunga kuti wakaita sei panyaya yako. kuno wakauya zvaita sei? kuno ndakauya mushure mekunge ndavaraidzwa ndisiri kuziva kuti chichaitika, ndakayerekana ndava mumaoko evakuru vedu vatinavo pano. manje waisunga wega here kana kuti une aikumonera? ndaisunga ndega, ndaive neunyanzvi hwekusunga panguva yacho iyoyo. aiwa kwete bazvinodhaka ndazviramba. waigara nevabereki here? kwete ndaigara neshamwari dzangu. vabereki vako vari kupi? vabereki vangu vanogara kumusha. hapana zvizhinji zvine musoro kunze kwekungoimbaimbawo kwandaiita. saka kuimba wakadhakwa kunoiachievement?
kune vaning'ina vadiki kwauri here uyezve waivadzidzisa kuti dombo rakanaka here kana kuti waivatsiura kuti vasabhema mutoriro nekutora madrugs? hongu vaning'ina ndinavo asi ivo havatofarire hunhu ihwohwo ende hatitowirirane nekuda kwaizvozvo.